varipo, kune vakandiona, kune vakanzwa nezvangu. Ndini baba vaya vaya vakagara muchipatara kwegore rese kuDudley kuMidlands uku. Mweya mutsvene waMwari ukauya kuchipatara ukati ndaakukuburitsa. E, vakauya nevadare nevamwe vose vakandiburitsa ndikakwanisa kubuda, asi ndanga ndisingazive tsoro yaMwari iyo, nekuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika kwatiri vana vaMwari kana tichinge taakunamata, kana tichinge tapfeka nguo chena, kana tichinge tatsika pamasowe. Patinodzokera kunyika, unodzokera uchinotanga kunosangana nezvimwe zvinhu zvaunosangana nazvo. Panzi pane muchinjikwa uripo watiinawo nhasi unoda kuti uzotibatsira kuti tikwanise kuti tigogozana kupona nekukomborerwa tese tiri pamasowe, muchinjikwa waSimoni iwoyo. Saka ndowandinoda kuedza kupfuura kuti kana tazoupiwa vana vaMwari tisadzokera kumashure. Ini ndakadzokera pazita rangu rekunzi Patson muzuva rakataurwa namai avo vekuPoland ava. Ndakadzokera pazita rangu, asi shamhu yaMwari ikauya kwandiri, ndikadzokera ndikanogara muchipatara gore rese. Ndagara muchipatara gore rese, ndakazobuda. Ndini baba vaya vaya vaitakurwa nana baba Anyasha vachiva vachindisumudza vachindikwidza kumasowe kuyo kuChapel Town uku, ndisingakwanise kufamba kana kumira, asi ndakazvimirira ndega netsoka dzangu. Mufaro mamuri, mufaro mamuri. Kana mazokomborerwa vana vaMwari, musadzokera kumashure. Ndati ndinonzi baba Yukirenzi. Kana tabuda panze apa, amai vanga vachiparidza vachiti baba Patson vakazondinyorera, aiwa, ndinonzi baba Yukirenzi amai. Kutanga nhasi tibva tagara tichingodzidzisana kuitira kuti zimweya rekwaPatson riye rainditeera richazonditeera. Kana mweya wakuchinjai nhasi matakudzwa muchinjikwa iwoyu, musadzokera kumashure. Mufaro mamuri, mufaro mamuri. Svondo mbiri dzayo, Big Sunday yapfuura iyi, ndini baba vaya vanga vakatakurwa zvekare vachipinzwa pamasowe. Ndarwara ndiri mukati menzira ndichibva kuLeicester ndapa Stoke-on Trent, ndobva ndanzwa kuti handichakwanisa kutyaira, ndokubva ndasvika, ndobva ndaridza chi iyo bhera remumotikari, iyo lifeline, ndobva ndaridza SOS, iyo zimotikari dzedu idzi dzekupiwa nehurumende dzakanaka naka dzinobva dzataura nemapurisa nemafire brigade nechii nechii, ndobva vauya. Ndokubva ndafonera iyo vadare kuti a ah, ndarwara asi ndakutoendeswa kuhospital, handiziva ndiri kuendeswa kupi. Ndobva vataura nemweya mutsvene, mweya mutsvene ukazi ndiri kumuburisa, ndiri kumuda kuBig Sunday. Ndakauya kuBig Sunday ndisingazvizivi. Kana machiremba paakandidischarge muhospitari anga asingazive kuti vari kundidischarge chii. Ndakauya kuBig Sunday musi wesvondo yacho, takanamata tese, ndakavata kumasowe. Mufaro kwamuri, mufaro kwamuri. Asi chimwe chinhu chakaita ndechekuti ndakadzokera kumba ndiina baba mai vanga vambosumuka vachitaura. So ndakatanga zvekare kurwara, asi ndabva mukunyengetererwa. Weambulance akanga auya kuzonditora kuti andiendese kuhospital ndobva ati, "A ah, nhau yako yakakura, handikwanisi kukupinza muambulance yangu nokuti hamuna chii, hamuna chinhu." Ve999 ndobva vabatana nababa Mike vaya, ndobva vavapa defibrillator, vavapa nhamba dzedefibrillator kuti uende munotora uku nekuti chii, anogona kukufirai. Torai, mhanyai izvozvi zvimuende kumaraini ari kuseri akati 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 akati, munotora. Asi baba Mike nerutendo rwavo vakaramba vakangomira nekuti chi vakanga varipo. Ndini baba vaya vekukumbira baba Mike kuti ndiri kuvakumbira kuti tiende navo ndimbonogara navo. Vana vaMwari, kuda kwaMwari, rudo rwaMwari, chido chaMwari, kuronga kwaMwari, vakandibatsira panguva yandaifa hunge ndakaita sei, ndakaitwa zvimwe zvinhu, nekuti mweya yetsvina haisi kuzotisiya kana tikinge tatakura muchinjikwa uyu. Nyika haisi kuzogona kana kutisiya. Vana vababa, ndakanamatawo kwekanguva. Handina kunamata hangu zvazvino, ndakanamata kwekanguva, asi iyo pandakadzokera pazita rangu rekuti Patson, zvinhu zvakandibata ka handigoni kuzviverenga. Asi ndoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu. Ndakanga ndisina imba, ndaigara mustreet muno muUK, anonzi mastreet ida munoona yamunofamba muchipa mari aya. Ndakamboita mumwe wavo. Mufaro mamuri. Asi ndini ndakambinge ndiri mutungamiriri wemaZimbabweans muEurope mese munomu, ndikapedzisira ndakugara mustreet ndokuda kwokuti ndinge ndabva pazvido zvaMwari. Mufaro mamuri, mufaro mamuri, mufaro. Ini ndoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu. Iko zvino izvi zvizvi ndati gore rino haripere ndisina kumutendawo Mwari iyeye, ndisina kukuudzai vana vaMwari kuti Mwari uyu wamuri kufambira uyu haasi Mwari wenhando nhando, haasi Mwari wemakunga kunga kana Mwari wekufungira fungira. Mufaro mamuri. NdiMwari anosunungura, ndiMwari anorapa. Ndakaenda ndiine shuga, ndakanga ndiine zvirwere zvese zvepanyika panapa zvakakanzurwa kanzurwa zvikakanzurwa kanzurwa ndikakupa NHS number yangu. Vanhu vese vane makombiyuta kuNHS munoona kana mapiritsi andinonwa pandaimbonwa 27 ndiri kunwa mapiritsi anenge mana, rimwe chete antibiotic zuva rega rega nerimwe chete rekunzi ndizoita sei ndingokwidza immunity yangu chete chete. Mufaro mamuri. Asi Mweya Mutsvene waMwari wakandiporesa pane zvinhu zvese zvandanga ndichirwara nazvo, asi kuti chinhu chimwe chete chaingoitirwa kuti nyika igona kuziva kuti aiwa hamusi immune kana paurwere. Imimi mucharwara, imimi muchatuka mudzimba, imimi muchatambudzwa nehama dzenyu, asi kana makutambudzwa nekuti ndakavakirwa guva mumusha medu mandinobva inini kuWedza uku, vakanga vatovaka kitchen yekuti chitunha changu chione pekusvikira. Ini ndiri muchipatara kunzi ngativake kitchen, zviye zvinogara zvorwa nemweya uchinzi kana muchavaka dzimba dzamunonotenderedzwa, vanga vakamira kuti vanditenderedze pakakitchen kavakanga vakavaka. Mufaro mamuri, mufaro mamuri. Muchinjikwa watiri kutakura nhasi vana mai nana baba, ngatiutakure nemwoyo unoda, ngatiutakure nemwoyo unoda. Simoni weKureni. Simon weKureni, tave pano baba, tamirira basa renyu. Simon weKureni ndiye akanga akatakura muchinjikwa pakanga pachirovererwa Jesu, ndiye akafamba naye, ndiye aiziva zvakanga zvichiitika kumberi. Kunyange pakurambwa kwaJesu Simon akanga aripo. Vana mai nana baba, ndinokutendai nekuti mada kusangana nemuchinjikwa iwoyo. Pane vamwe vainga matambudziko avainawo, vanga vachida vana, vanga vachida chii, asi vari kushamisika kuti ko zviri kunzi tauya kuzotakura muchinjikwa, tauya kuzoitei? Takauyawo kumasowe, ini ndakaenda hangu kumasowe ndiri mwana mukomana mudiki, tichiteedzana nemumwe munin'ina wangu, tiripo vaviri, tichingoti takuenda kunonamata. Vabereki vedu vakatanga kutiseka zvikanzi ko mashayei kubva kuRoma nekubva kuAnglican? Ndofunga vapostori vari muno vanoziva nhau iyoyi. Tichichinjana chikabudura chedu chimwe chete, tichifamba tichichinjana chikabudura chedu chimwe chete. Kana akuenda kuvasikana mumota sei, wapfeka chikabudura chake, mumwe akuendawo, saka wozopedzisira waita sei? Asi kana wauya nhasi nenhamo, pane muchinjikwa unenge wakakumirira. Pane vamwe vanhu vane makorokoto vakaita samai vanga vachitiparidzira kuti chii, handina kuuya nenhamo, handina kuuya nechii. Pane vakapiwa mbiya vana mai nana baba yakaiswa pakati pedu ikaiswa goridhe, vakatora goridhe vakanohwina mari dzinotyisa. Nanhasi hatinavo pamakore. Tichatungamirwa nesu isu zvedu tinonamata, tichatungamirwa nesu, tichatungamirwa nesu, tichatungamirwa nesu, tichatungamirwa nesu, tichatungamirwa nesu isu zvedu tinonamata, tichatungamirwa nesu isu zvedu tinonamata, tichatungamirwa nesu, tichatungamirwa nesu, tichatungamirwa nesu, tichatungamirwa nesu, tichatungamirwa nesu isu zvedu tinonamata. Tichatungamirwa nezwi. Isu zvedu tinonamata. Tichatungamirwa nezwi. Tichatungamirwa nezwi. Tichatungamirwa nezwi. Tichatungamirwa nezwi. Tichatungamirwa nezwi. Vana vababa, handikakuswedzei tichitaura tichikurukura, asi ndada kuti ndikokufundisai nekuda kwokurwara kwangu. Ndakakomborerwa, vana vababa, ndakapiwa imba yakakura zvikuru kuDurham. Ini ndiri kutaura chokwadi pamberi paMwari. Ndaka ndichiita homeless, ndakasiya motikari dzese dzandanga ndinadzo kuLeicester kwandaigara nemhuri yangu, ndikadzipwanyisa, ndichikapiwa ma30 dollars, 30 dollars nevanopwanya motikari, asi dzanga dziri motikari dzaitofamba, dzanga dziri nyowani. Ndikatanga kufamba zvekare netsoka, nzira nenzira, ndichifamba mastreets, asi Mweya Mutsvene iwoyo haukunyadzisi. Mweya iwoyu uyu haukusiye uri wega. Ndakaipaka panze apa ya2024 yandakatora kutoibvisa mapepa iri pa12 miles. Iko zvino izvizvi yakusvika pa, handichaziva mamiles acho, pa20 000, pa20 000. Ndikuda kukuudzai kuti Mweya Mutsvene waMwari haukunyeperei. Kana wati unokukomborerai, unokukomborerai. Kana uchikudai, unokudai. Kana mautakura muchinjikwa iwoyu, kana mafamba pamuchinjikwa, muchaona zvichaitika mukati meupenyu hwenyu, muchasunungurwa. Ndakanga ndisingazvizivi kuti ndichapinda muno muUK, asi ndakaprofitwa rimwe gore ndiri mukomana akanga aine 17 years kana 16 years, tiri kuZimbabwe kuchitubiza uko, nemurume ainzi Chara. Akati, "Ndakuona yamaenda kuUK, asi ndakuona muchiita zvakati nezvakati." Zvese zvandakaita ndakazviona. Mufaro mamuri. Mweya Mutsvene haunyepe. Kana wakuvimbisai, vana vababa, kuti ndo zvandichakuitirai, zvidiki diki zvakapusa pusa, ndo zvaunokuitirai, ende munokunda. Takasvikonzi, "Imimi vakomana, imi mune nharo zvinotyisa, saka ndati budai panze munotora nyama iripo." Takabuda panze, ndobva tasvikono, uchibuda panze takaona shumba ichibvira moto mukanwa. Mufaro mamuri, mufaro mamuri. Tikadzoka tichimhanya, zvikanzi, "Chiregedzai kuita nharo. Saka muchiona baba venyu vasina nharo, saka muchiona baba venyu vasingaidzane nharo nemi, chero mukangoti zvakati, vanongoti hazvakakwana vana ava, nekuti vakaona vaizviziva. Vakanga vaine Mweya Mutsvene kubva vari pachiberekwa, vakanga vari Mweya Mutsvene kubva pakuberekwa kwavo. Mufaro mamuri. Tikaonawo shumba dzatakaona dzaibvira moto mukanwa, zvikanzi, "Chienda." Taifunza kuti tichanobata tsuro panze kana kunobata mhembwe sevanhu vaidawo nyama, vainzi ana ashumba, ana ashumba. Mufaro mamuri, mufaro mamuri. Asi inini paneni ndakazonzi, "Pane zvinhu zvose zvauchaita, usabata mushonga. Ndakuona uchiponera kuzimba risina musuwo." Mufaro mamuri. "Ndakuona uchiponera kuzimba risina musuwo." Ndikati, "Kuzimba risina musuwo ndikupi?" Zvikanzi, "Uku kune vanhu vari kuimba hozana. Ndiri kunzwa vari kuimba hozana, asi handigoni kupinda, handigoni kupinda ikoko." Mufaro mamuri, mufaro mamuri. Ndakanga tasiya chechi dzedu dzeAnglican, tasiya chechi dzedu dzeRoman Catholic nehwisiri, tichienda kumapostori ataitamba bheriya yaityisa. Zvikanzi, "Uko ndokwaunonoponera ikoko." Vana mai nana baba, ini ndinoponera pamasowe. Ndiri kutaura kuti Mweya Mutsvene uri pano mukuru. Mwari vari panapa pavahombe, Mwari wekumasowe, ngatigonai kuvanamata, vana mai nana baba. Ndakanzi ndinoponera kuzimba risina musuwo. Mukazondiona ndakapfugama pan'anga ndichida kutemerwa nyora kana ndichida kuita sei seika, ingondipenyei kumusana kuti, "A ah, baba, hapasiripo, marasika. Pane kune mbiya ikuku yamunofanira kuita sei nehozana yamunofanira kuimbirwa." Zvandiri kutaura izvi, muri kunzwa baba vari kuti hemeni. Vakanga varipo kana kuchipatara, nana mai vakanga variko kuchipatara, vanozviziva. Kuna ana baba nana mai vamwe vakandibvakachira kuchipatara, vanondipupurira, vanondipupurira. Mwari uyu ndiMwari vane tsitsi. Kana ndakagara, ndinonzwa vanhu vachinditaurira uku vachinditi, "Oh baba, munoziva kuti chii, pamakanga muchirwara chete kunamatirai kuti manje mapepa angu ndichaita sei, kuti manje ndichaita sei." Vamwe vainamata kuti ndisafe nekuda mapepa ekugara muno. Mufaro mamuri, mufaro mamuri. Asi ndandipe mapepa, kana ndashaya mapepa, nhai amai, ndinokuti handei kupi? Nhai amai, ndoti handei kumasoro. Ndinoti handei kumasowe. Vasvika kuno kumasowe unonzwa baba Abhezero vachinzi chii? Ndichakupai mapepa enyu musi wakati. Unonzwa ana baba Greatman vachitaura vachinzi ndichakuitira iyo mainterview matatu ndozonokupa mapepa ako. Unonzwa ana baba Ronald vachipindirwa pano, vandiri kutaura mazita evanhu vakanga vari pano vaipiwa mapepa pano. Mufaro mangu. Ini ndakangoponeswa chete kuti ndikwanise kutaurira vamwe vanhu kuti chii Ah, kune chinhu chinonzi rufu. Handiti ndakafa ndikamuka chekutanga ndinzwisisei vana mai nana baba. Mufaro mamuri. Handichafi ndakapupura kuti ndakafa ndikamuka. Hongu ndakazomboiswa pane kuurayiwa kwemachiremba kuya kunonzi kunonzi kuita sei? Induced coma. Ndakamboiswa ipapo ndikagarawo mwedzi mitatu ndiri ipapo. Hazvireve kuti ndakagona kuenda kudenga kana kuti mweya wangu wakabuda aiwa, nekuti waikonzeroriwa nemushina nemachiremba kuti ndimbomira kushandisa mbabvu dzangu, ndimbomira kushandisa mwoyo wangu, ndimbomira kushandisa pfungwa dzangu, ndimbomira kuita zvimwe zvinhu, vachipedzisa zvavanenge vachiita. Saka handipupuri kuti ndakafa ndikamuka mufaro mamuri, asi ndakanhuhwa chinhu chinonzi rufu. Ndakachifunidza chinhu chinonzi rufu mufaro mamuri. Chakaoma vana mai nana baba. Paunenge pakuudzwa vari kutaura chiti munhu akafa anonzwa ka ichokwadi. Ihemeni iyoyo katatu. Ini ndaizvinzwa vachinditaura chiti apera. Panguva yandakatanga kupinda muchipatara zvakanzi anongori ne 40 minutes chete dzekurarama. 40 minutes dzekurarama mhanyai. Izvi ndakazvinzwa zvichitaurwa ende 40 minutes idzodzo padzakanga dzakwanaka handina kuzoziva kuti chii chakatora nzvimbo kana kuti pane kumwe kunhu kwandakaona kwandingati ndakaona kudenga ndikaita sei sei handigoni kukunyeperai asi tine kwatinoenda vana mai nana baba ngatigadzirirei mweya yedu kwatinoenda mufaro mamuri mufaro mamuri kumasowe kunonakidza Kumasowe kunofadza vana mai nana baba kana tanzi tiri kuvakirwa muteuro watiri kuvakirwa kuti ngatinamatei tigonosangana nemuteuro wemudzimu nemashave. Ini ndakaudzwa neshave chairo chairo kuti hatina chinhu chatinogona kukuitira, hatina chinhu chatinogona kukuitira. Enda kuzimba risina musiwo iro ndokoko hozana yetiri kuimba ino ika vari kushaya mikova yekupinda nayo mahwindo amuri kuona kakura ari kuenda pamuchimba hozana asi vanhu mweya chine ruchati inopinda sei Kana mukanzwa zviri kutaurwa namainoti vachitaura pamberi penyu vachikupupura kuti pane nyoka dzakasara kunze kwemiti uku, hadzigoni kupinda muno mufaro mamuri kunze kwekunge dzakokwa nemweya mutsvene. Mwana akataura zvinhu izvozvo, ndakanga ndiripo, ndaizvinzwa. Ende mwana iye akatombofamba pagwanza, vanhu vakatoti oh, baba vakati musiye akadaro, musiye akadaro. Akabata basa raMwari tichiona achitanga, aitotanga kuve mupostori pamwaka iwoyo, aichitouya nevabereki vake vachiuya kuzoita sei, kuzonamata. Mufaro mamuri, mufaro mamuri. NdiMwari chete anogona kutora nyoka idzo kudzipinza muno kuti tese tigone kudziona. NdiMwari chete anogona kukupupurira kuti mugogona kuenda kumusoro kudenga. NdiMwari chete anogona kukumirira kuti uyu ndainamata naye uyu. Ndinoziva ana mai nana baba vakanga vakufa vakandifonera parunhare rwangu kuti vadzoka kubva kumusoro kudenga, vanzi kusvika murume yakubata musoro wozouya hako. Kana asina kukubata musoro hazvigone. Mufaro mamuri hazvigone. Mai ivavo handitaure nezita, munozviziva, vakauya vachitonzi nemachiremba vapera vafa, asi vakadzoka varipo parufu rwavo, vari panhowo yerufu, vakadzoka vakanzi murume wandaona ndamuziva, asi murume iyeye ndakamboenda ndakambomunzwa nezvake, hama dzake ndobva dzati mutaurei, ndobva vamutaura zvikanzi handei ikoko. Ndobva vamutsvaga zvikanzi toita sei, ndobva vatsvaga namba yangu. Vakauya akanonyengetererwa akazoparara atombogara atopa atopupura kuhama dzake kuti chii ndiye zvechokwadi murume uye uye. Tine vamwe amai vakashaikirwa nemuzukuru wavo masvondo apfuura kana kuti mwedzi yapfuura iyo. Vakadzoka vachitaura chinzi vachitaurwa kuchizi mhanyai munotsvaga baba nekuti chii mwana akuparara. Ende mwana iye achitaura zvaaitaura achiparara ari mwana asina kumbobvira akatsika pamasowe akataura zvepano pamasowe ana mai nana baba. Vanhu vari kuenda kumusoro kudenga, vanhu vari kufa vari kuzviona. Dai vaigona kuzombopiwa mukana wekudzoka vachititaurira fanike zvakaita amai vekuWakefield vaya. Taigona tigogona kutya Mwari. Tigogona kuregedza kutaura taura, tigogona kunamata zvakanaka, tigonzwa zvinenge zvitaurwa nemweya mutsvene waMwari. Munamato wemudzimu nemashava namai nanababa manzwa kunzi unokosha zvakadii, watakamirira izvozvo. Takagarira pano pamasowe, ngatikokei hama dzedu tigogona kupona ipapa. Ngatitaurei nevamwe vanhu kuti nguva yakwana yaridzwa huyedenga kuti timbobvisirwa zvinhu zviri kutitadzisa kurarama muno. Mufaro mamuri, mufaro mamuri, pariroe. Tinoda kutenda Mweya Mutsvene unotidzidzisa kuti hatidzokere shure. Kunamata uku hakuzogoni kuzoona mumwe mukana futi nokuti Mwari ndimbodzokera ndizombononamata zvekare. Pane vanenge vakatokomborerwa vanokwanisa kutiudza kuti kudenga kwakamira sei, vanokwanisa kutiudza kuti tinganamata zvakaita sei. Imimi kana maudzwa maridzirwa uye kudenga munogara matoziva kuti ah inga wani ende ndimi makakomborerwa muri kugona kuita sei kuziva vamwe vari kungonamata kuna Mwari asingazivikanwe. Kuna Mwari vasingazivikanwe, kuna Mwari vasingazivikanwe, ndo manamatiro avanenge vachiita, asi muri kunamata kuna Mwari wamunoziva. Mufaro mamuri. Hanzi hakudzokerwe shure. Ndanzwa vana baba vachitaura vachiti iwo kana wanamatisa chaizvo unozoona kuti ndo panowanda muedzo. Tiri vakomana vadiki takambonamata tichinamata mugomo repaKambuzuma pakati peKambuzuma neWarren Park. Ndinoda kutaura zvinhu izvozvi izvi mugogara makaziva kuti kunamata chinhu chakanaka. Tichidzika mugomo reWarren Park riya repaWarren Park riya tichienda kumba kurugare tini inini nemumwe munin'ina wangu eh, tapedza kunamata tuka mweya tsvina tikati mweya tsvina unobuda mweya tsvina ikadai mweya tsvina ikadai ndobva tadzokera tichingoti pakatangira rugare ndobva tasangana iyo tiri kufamba dzanga kwakunovira kwakumazuva rovira tikaona mumwe murume akanga ari pabhasikoro ndobva auya akanga ari waya vatotana mahobho kana kuti masecurity guard ekusafeguard aitove chimbo chake chekumahobho ndokubva atanga kune munin'ina wangu akatanga kumurova wanga uchindituka wanga uchindituka ndakatanga kuita sekumurova titarise kuti munhu tambomuona kuti kwechikubva mubhuku wanga uchindituka iwo wanga uchindituka ndikaona Vanhu vakati hamuchamuona mukomana uyu ndewekarate uyu ndeweboxing achamurova munhu uyu. Vanhu vakati haa chii nekuti saka tiri vakomana vaimbodzidzisa mutemo vaidzidzisa mutemo mufaro mamuri mufaro mamuri ndobva munhu uya aneta nekurova ndobva auyawo kwandiri achibva andibata ini kureba kwaita makumbo angu ndaive kudai mhanya vakati achatiza achatiza mufaro mamuri mufaro mamuri takarohwa kusvika munhu aneta anonoka kubasa kwake six o'clock dzanga dzaakukwana kuti anonge achinogairawo pai pagedhi rekubasa akanonoka kubasa achitirova mufaro mamuri tasvika kumba mukoma wedu akanga ari muprofita ndokubva aswoti zvikanzi Eh, maona kamweya watsvina ndikati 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 eh, tauona zvikanzi makunda pamunamato yenyu makunda pamunamato yenyu kana mazonamata vana mai nana baba mukaona muedzo imimi eh, itai kuti mutarise muite evaluate ndozira ndingataura nechirungu pano pamasoni kuti muone kuti haungave muedzo here Ukanzwa mai mai nhingi vakuya kuzokutaurira chimwe chemunzeve chasiri chemunzeve chekumasowe aiwa iwe unobva wangovaudza kuti ah, iyi ndimbopedzisa munamato wangu amai maita henyu nekuti sakarohwa kwete zvekutamba munoziva mboma dzemahudhu dziya idzi dzakaoma dzemahudhu dzakaoma dzakati kurova kusvika moyo wamira kusvika aneta akazokwira bhasikoro rake kutanga kufamba kuenda kubasa atononoka six o'clock iyoyo mufaro mamuri saka ndinoda kutaura izvi ndichida kukuudzai ndezvemakore asi zvemwaka unoyu aiwa ndaane makore 20 something 24 years ndiri munomu iyi ndiri kutaurawo ndichiri mukomana ndisati ndakunzi baba vanhingi mufaro mamuri saka zvinhu zvandiri kuedza kutaura ndezvekuti vanga vachikudzidzisai kuti pakunamata ikoko pane miyedzo haasi wose materu Asi zvese takamboripiwa goridhe pamasuwo vana mai nana baba vakaritora vakaenda nanhasi varimo munyika umo havagoni kana kutee kudzoka kuno hama dzavo dzikarwara ndovanokurumidza kutoziva kunoti batai baba anhingi baba variko nevakaenda vanofona pafoni dzavo kuti chi iyo ah, taitawo dambudziko Ndito dambudziko vanokuziva mufaro mamuri. Mweya mutsvene uchatipa zvose. Mweya mutsvene unotipa zvose vana mai nana baba. Ndasumuka kuti ndikupure upenyu hwangu. Ndakaponeswa nemweya mutsvene waMwari. Ndinongodada nemweya mutsvene waMwari nguva dzose. Mufaro mamuri. Mufaro mamuri. Nyika ino inorema vana mai nana baba. Nyika ino ine nhamo nematambudziko ana mai nana baba. Asi tikange taenda pamuchinjikwa, tamira pasi pemuchinjikwa, tachengeta muchinjikwa, tagona kunamata zvatakadzidziswa kunzi iko zvino tine minamato watinofanirwa kuita mitatu tichibuda mudzimba dzedu kana tichidzoka mudzimba dzedu. Tanzi isusu kana tanamata pakunodya kuti God bless our food. Kana tapedza kunamata kudya zvekare, ngatigone kumutenda Mwari iyeye nekuti kune vanodzipwa nemukaka chaiwo chaiwo nesadza nemukaka vachifa kuti Mwari tinokutendai nekudya kwamatipa ngatinge tigone kumutenda futi zvekare nekudya kwatinenge taita mufaro mamuri mukumuka mukunovata ngatimutendei Mwari iyeye kuti ndiMwari ane tsitsi. Ngatipei nguva yekunamata, ngatitorei zuva rekunamata, ngatimupei zuva rake Mwari iyeye tigogona kumunamata vana mai nana baba, nekuti inini ndati ndichasumuka zuva rega rega raMwari ranenge ndiri pamasuwo ndichipupura ukuru hwaMwari, nekuti ndakauona ndakahurarama mahuri. Pandakazvitaurirwa kuma 1978 79 ikoko ndakanga ndisingafungi kuti zvichazoitika zvinhu izvozvo. Pandakaporofitwa nevainzi vana Achara nana Chirwa kunzi ndakuonai muri muri kune imwe nyika iri kukunge chinaya yange yakadai muri pane rimwe gungwa rakadai rakadai South End iye ichiporofitwa iye ndakazviramba zvinhu izvozvo asi takatiri vakomana vadiki diki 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 chaivo chaivo asi nhasi ndinozviona ndinozviziva mufaro mamuri mufaro mamuri hamuna kurasika itsoro yamwari Kana zvakasonzi Johani akataura akati, ndichabva zvangu mune ino nyika. Pane vamwe vese vanenge vasingazive kuti maka zvido zvaMwari muri kuno kune kuda kwaMwari. Ndiani aifunga kuti achagona kuenda kumasowe? Patakanamata mapostori aisekwa, vana mai nana baba aishorwa, aitukwa, aisvikirwa. Akanga ari vanhu vakasvoreka, asi takanga tiriko kuchipostori ikoko. Saka nhasi ndoda kuti ndikutendei vana vaMwari, vana vababa, kuti muri muno mumba, muri kuno muUK, kwete nekuda kwenyu, nekuti ndo rwuyo irworwo rwakaimbwa kare kare tese tisati tazvarwa, rwakanga ruchiimbwa rwuyo irworwu kunzi tichanozonosvika kunoku tozonoita sei, tozonoparidza shoko irori, toridzosa kumavambe, toridzorera zvekare. Saka tiri parwendo rwababa Johani, tiri parwendo rwaMwari, tiri kuno kuEngland kunoku. Machechi ese amuri kuona anaya haasisina vanhu, asi imimi ndimi maakuazadza machechi avo. Mufaro mamuri kuti mugogona kuzadzisa pazvido zvaMwari. Saka vana mai nana baba, ndinasumuka kuti ndingokutendai, ndingokuratidzaiwo kuti inini ndiri panapa, ende ndichakuudzai, ende ndichadada naye Mwari uyu, kudada naye, kudada naye, nekuti chii? Ndakati inini pandaiparidza masvondo apfuura kuti motikari ndinayo, imba ndinayo, kamariwo kashomawo zvako, asi ndinogona kuita sei kurarama mufaro mamuri. Saka ngatigone kutendai Mwari nekuti tine COS, nekuti tine visa rekugara muno, tine indefinite leave, tine British citizenship. Asi ngatigone kutenda chi Mwari kuti agona kutiraramisa, agona kuisa pamasowe. Saka tiri pano yo handingakupedzerai mwaka wenyu, asi kuti nditi aiwa ndikutendei ndichikuzivisai kuti chi aiwa ndichiripo paimba yaMwari, handidzokere shure. Mugogona kundikwenyawo kumusana kuti nhai baba muri papi, nhai baba munorangarira neshoko iroro. Kana mukasazoziva izvozvo panenge pasina kwandinogona kufamba. Indi muno ndichandichengetera tsananguro dzangu kuti ndigogona kufamba nemi zvakanaka, muchindirangaridzawo kuti baba muri kuziva here paipe makanzi hakuna kwamunoponera. Mufaro mamuri.